azvinaomera zvakanaka. Cde Knox Chivero opa mawarnings unezvigananda, opa mawarnings unomutungamiriri wenyika President Emerson Mnangagwa. As we all know, kuti Cde Knox Chivero, he took from Comrade Bombshell Geza. Comrade Bombshell Geza akatadza kufinisha the struggle. Aiwa, nyika yese inoziva nawo iyi. We are seeing Comrade Knox panguva ino ari kuti muri yeZimbabwe, isusu we are not going to surrender, but we are going to keep on fighting kuti zvigananda zvirove pasi. Dzarapinda mashoko anoda achitogwa panguva ino. Don't subscribe or like on the bell icon. Following Cde Knox Chivero's previous address, panguva ino Boba Nkomchinzi, Cap 3 is a dangerous power grab. It ends the direct presidential elections, extends terms to 7 years, packs the Senate with fake loyalists, weakens electoral independence, and consolidates executive control. Public hearings were made by intimidation and boycotts. Roma shikonaito kopanapa na Cde Knox achiti no. Panguva ino zvigananda, public hearings avakaita akanga ine intimidation, akanga ine boycotts, but panguva ino vanova vachidressa them as if they were conducted in a manner that served my citizens, but they were totally against the citizens. Panguva ino Cde Knox Chivero, he is against these movements ari kuda kuextenda term yemutungamiriri wenyika pamwechete nema parliamentarians nema legislators from 5 to 7 years. Panguva ino achiti muparliament muchazara mafake senators. We have seen ZVAITWA. Yesterday he recalled 3 legislators noda kukonzeresa chaos panguva ino vachimira pachokwadi. Zvionekwa kuti ZVAITWA anozikanwa kuti he is just a ZANU-PF himself. Panguva ino anoona kuti anyone who is opposed to the will of ZANU-PF is totally against the revolution. That's why he recalled them. Pena comment section medu zafunga about kubipa mzoro pechitiko ichi. Pena comment section medu, subscribe or like, and join on the bell icon.